Makomberedzi, tichitaura vanhu kuti manyoka ehwedza haagone kumisika, vanhu vanofunga kuti tee tichinyepa. Now, wese ari kusapota achiwenga ari kudzingwa, ende nhau yachiwenga yatemesa vanhu musoro zvekuti havasina chimwe chinhu chavachafunga kunze kwaachiwenga. Kumanika uko paWomen's Day kwamunyararo, unonzi kwamunyararo, Mai Monica Mutsvangwa vachida kusimudza mukodza webogus 2030 chairperson weprovince ari kumhanya 2030 kumanika vakangoti izvizvi taakuda kusimudza gudo guru, munhu wese akazara, zvikanzi taakuda kusimudza gudo guru. Munoshaya pekupinda, kunyarira munhu chaiye kuti iyazve. Saka maakuvhumuka muri kuziwana kupi? Saka kana politburo yenyu iri yechokwadi, next munhu wamuri kufanira kudzinga ndi Mai Mutsvangwa. Ende kana mweya uchinge wabata vanhu vanotanga kungovhumuka. So munhu aida kusimudzwa segesti ndiriye mukodza. Mai Mutsvangwa kwakutongeta mistake zvikanzi izvizvi ndaakusimudza gudo guru, kwakuti aiwa sorry akomana avana munhu akanzi chiwenga anaomera mushi achiwenga vanetsa left right and center, nyika yese is in panic mode, vanhu vane confusion kuti tomumisa sei murume uyu, but mudumbu mekorera haumumisi vakomana, pazvangodira zvongoti bvu zvotongobuda kudai. So this is what's happening. Signs of leadership are starting to manifest. Indicators of where power has been appointed by God are starting to show. The next leader of Zimbabwe is General Chiwenga. Whether Mai Mutsvangwa havasikwida, we know they don't want General Chiwenga, but vakutongo manifesta. Ndozvinoita mweya yenyika ino, nguva yakwana unongovhumuka wega. Zvozviratidza nyange ukazoti sorry ndaita mistake ndaita sei, but unenge watoita sei watotaura. So next politburo dzingai Mai Mutsvangwa vari kufunga achiwenga nguva dzese kuti vatungamire Zimbabwe.